see through him. Many times Jesus would stand before him, verse 4, 5, and 6, and 7, and 8, and say, "It is I, Jesus Christ." Thank you, Jesus. In the mighty name of Jesus. In Jesus' mighty name. Hallelujah. He was unable to identify. He was unable to identify that Jesus Christ is the one that was standing before him. Three times, Malakas, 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 Malakas. Kushukira Peter awona kuti no. Munhu yakutonetsa tenzi. Zvakutoda banga kuti tibvise nzeve. One time, ndakataura nakati dzungure demon rako richarohambama na overseer Craig. Pa! Munhu aita delivered. And Maruana Reuro Irangarum Holy Ground is also. Demoni Reuro Iroguti Takauraya Vanu 4, Takajga 5, Ui Tunakumuraya, Tunakuta Tange Guita Chuhure, Demon Rajoro Rino Nakutomboro Ambama, Kunzi Pa, Kutiri Zive, Kuti, that is holy ground. Pane Mwaya Unodakuro Ambama, Kuti Mwayawa Uzive Kuti, this is holy ground. In your life, it takes a moment where Christ must reveal himself for Jesus Christ to manifest himself. Come, Evangelist Lois will come and give a teaching in Jesus' mighty name, we pray. Hallelujah. Let it be so, and so shall it be. In Jesus' mighty name, we pray. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Good morning, church. Vangani varuda kuitwozva, varuda kuitwozva kaitwa na Malakas. Varipo. Hapana nai. Hapana ka. Me say mim. Chamafambira I testimony nai. Malakas akatorerwa banga. Anti rikanzi gwinzeve. Nzeve kawira pai. Nzeve yakawira pasi. Jesu ndokutora nzeve yaye. Ndokunamatidza. Yanga isiri testimony. Yanga isiri testimony. Yanga iri testimony. Ende Malakas dai kuri kunzi anga asingazive kuti kuna mambo Jesu ka taigona kuti ha ndofunga amenu. Bati manzwa kuti anga ari servant. We kune imwewo church. Servant wa high priest. Zvekuti paakatongodzwa kunzi ndini mambo Jesu handiti. Angadai akatoti akato hameno akaita zvimwe zvinhu. Hallelujah. Hallelujah. But zvakangodaro. Malakas aka receive testimony yake. Akanamirwa nzeve yake pakare. Dai vari vamwe mambo Jesu vakadi vakati regai zvakadaro nokuti arida kundisunga. But vakati kwete. Ndobva vatora nzeve yaya. Ndobva vaidzosera pai. Panzvimbo payo nai. Rudo rwakadi iroro. Asi Malakas haana chete kuzvinzwisisa izvozvo. Haina kuita testimony kwaari. So iriko mimwe mweya. Madimoni anoda kuburitsirwa mapanga. Watanga wambonzi gwa nzeve yodonera pasi kuti uzvizive kuti aiwa ndini mambo Jesu. Vakawanda vanoudzwa kunzi handei kunamba 11 chata vachiti he is a fake prophet. He is a fake prophet. Asi mumba uri kudya sezva nemavhege every day. Uri kungodaidzira kuti he is a chi? Fake prophet. Azuri kurwara. Uri kungodaidzira kuti he is a fake prophet. Uri kuda kutenda zvadi. Wamborohwa mbama. Tozonobhadhara $20 yefaini kucentral kuti hairanga riri dhimoni ratakarovapo. Zvazvigunwe zvangodhindikira izvo. Uyai panamba 11 chata musunungurwe. Financial breakthrough, healing,
Uyai, my spiritual husbands, tungona chingo shandwa na opanapa. My anti-marriage spirit, zimba zenyu zimire shakanaka, asunoko gonongo fura muromo, chiti is a fake prophet. I get away. Munondi tsamwisa. Daenda toya ndiri ndakabata zibakatwa. Daenda toya ndiri ndakabata zibakatwa. Ndaingo gushura gushura nzeve dzese ndodziunganidza ndodzihorera. Ndoisa muplastiko mungandidi kozvazarazvo. Hapana zvamungambondiita. Hapana. Eh, hapana. Urimo maifiridzumu. Ugere, ugere, ugere zvako. Nenhamo yako yatogodzawo ipapo. Uri kunzi uya uwane rusununguruko haudi. Tokuita zvokuita sei, totokudzosera kuna Malakasi. After tambo kuti nzeve gwi, wozoti zvechokwadi, uyadzoserwa wozoti zvechokwadi ndiye mambo Jesu. Ririko rimwe dhimoni rakadaro. Vana veZimbabwe. Hapasi kupindwa nekubhodha. Kunonzi aiwa ina handisati ndane passport. Inga vane mapasipoti vari kuuya wani. Asi iwo urimo waterfalls muri kungoti is a fake prophet. Tigere nenhamo yako yakagarawo ipapo. Children of God. Zviri kwauri. Kuita samalakazi. Kuita sani. Samalakas, kana kungotanga ungodzi mambo Jesu otomhanya otonopugama nekuti hauzivi kuti anoburukira panani. Ndizvo nai general vari panapa. We I come and receive one touch from Master Jesus. Muri busy kutaura kuti he is a fake prophet. Look at the church. Takatanga tiri panapa. Tika pinda mnext umu. Tika anodari kira kuseru uku. Kuseru kwa kuseri. Tiriku yenda. Enda atisukuta mbomira. Kutiwa uye kana uno uye. Ajine inesu izo malaka sigara iko uku. Halelu. Halelu. Amen. Let it be so, and so shall it be in Jesus' mighty name we pray. Amen. Pane dimoni rinoroveka nhasi nezita raJesu. Dimoni ranga rakagara pamberi paMalakasi kuti anga asingaone kuti mwanakomana waMwari. Jesus is standing before you and saying, come, I will speak healing upon your HIV. You are still sitting down. Jesus is standing before you and he says, come, I will bring breakthrough to your life. You are still sitting down. Jesus is standing before you. Urikungo mtwaga mwari akamira. Arikukudza kuti ndirikuwanika pa deliverance center 7 days a week. It doesn't matter what time you come. General overseer ndakamutuma kubva ku South Africa, kubva ku Dubai kuti auye munyika yeZimbabwe. Azongo kupa touch zvinhu zvako zviite zvakanaka. Ugere, ugere. Prophet TB Joshua vakati enda kunyika yeZimbabwe general. Zvema business imboisa pa side. Kana uchida mari unongonifonera ndokupa mari yacho yaunoda iwe. Hausati wambotibhadharira rent. Tiri kungokushedza. Vanobhadhara rent hausati wambovaona hautombovazive. Mari yedu kwainobva uko. KuNigeria takagara tichingokushandira pano. Ugere, ugere. Kuti uende futi kuNigeria hauna kana 2000 yendege. Kana passport hauna. Mari visa hauna. Ya accommodation hawe. Hauna, hauna. Zvanzi huya. Uzobatwa musoro. Faith bracelet racho iris. Randakapiwa nemunhu waMwari. Kuti ndizokubata musoro manifest iwe. Asi ugere, ugere. Iwe Malakasi iwe. Iwe. Uruda here kuti uzouya wadamburwa nzeve na Peter. Kune maprofita ari kukudambura inzeve panzoko. Vachitadza kudzidzosera nzeve idzodzo. Kune
une vaprofita avari kukunyepera kunze uka uchimanifesta madimona achiramba kuenda waneta nokumanifesta kuchurch kwako ikoko uya tizokubata msoro demoni riende permanent riende pe ivuracho rekuskoni tinaro riripana kupfuma tiri kungotaura kuti uya uzopfuma kana uchida kuona example yekupfuma bvunzai nini andisikuda mumwe munhu mwana wangu ngoni akapfuma uyu come my son atida kutomboenda mashure toda kutaura mamwe mazimbabweni akapfuma aya ari apa akandipa Camry 2.20 iye mwana wangu uyu ndiko kunonzi kukuseri kwekuseri kwokupfuma haleluya let it be so and so shall it be in Jesus' mighty name. Hallelujah. Amen. As you have heard, it is by the special grace of our Lord and Savior Jesus Christ. Inyasha. Unona kana ishe Jesu wakunakira so. Kana Jesu wakujekera muupenyu wako. What can you not do? I can do all things through Christ who strengthens me. One of our other words, my way, Kwangu. Inzwa, no doubt, Uzive, Kutpawia Kunoka. Paivana Malakas. Paivana Simon Peter. Paivane Vanguvechi, my Roman army. Yangaya Kusunga. Aspaiwa na Jesu. Urikuona? Vakabvunza vakati, "Tiri kutsvaka Jesu weNazareth." Akati, "Ndiri pano." Vakadududza. Vakawira pasi. Vakamuka zvekepiri. Mukoma Malakas. Zvika, "Tiri kutsvaka Jesu weNazareth." Ndati, "Ndiri pano." Akadududza zve akawa. Urikuona nyaya iri kuitika? Ndoda kuti ndikuzivise kuti wauya kuna Jesu. Kana wauya kuna Jesu wauya mu arena of love. Kana wauya mu arena of love hapana chisingagoneki. Iwe, kana wauya pana Jesu hapana chisingachagoneke. Your limitations are now over. Ona Jesu havana kushandisa faith ya Peter. Urikuona Jesu havana kushandisa faith ya Peter. Peter akapinda munyama. Paga ono tipane hondo. Peter akafunga kuti ndishandise bakatwa. Jesu anomukorekta vamutaridza bakatwa chairo. Bakatwa chairo ndorinonzi shoko ramwari. Iwe, Jesu akangomushandisira shoko rimwe chete. Kondingaregedza here kunwa mukombe wandapiwa nababa vangu. Hausi kuzvinzwisisa izvozvo. Ini ndiri kuti pawauya kusine situation yako iyoyo. Pano kuna Jesu I testimony. Jesus Christ is seeing only a testimony in you. Kunze uko kwanga uruko kuna Malakas. Kunze uko kwanga uri kuna Peter. Wona Malakas is a type of a religion. Is a type of a doctrine. Wakanyeperwa kanga aniwe kunzi dambudziko rako ero ri temporary. Wakaudzwa kanga aniwe kunzi zvichapera nenguva. Wakaudzwa kanga ani iwewe kunzi zvichapera. Unoraramba uchisimbiswa kangani. Peter is also another type of religion. Kushanda munyama. Iwe wakaudzwa kangani iwe kunzi wakaudzwa kangani iwe kunzi zvino zvimwe zvacho zvo zvacho zvotoda kuti utsanye. Mwari havadi kutsanya kwako. Mwari vanoda moyo wako. Tiri kuti pano pauya iwewe. Your heart is enough. Tiri kuti pano pauya iwewe. Stepping in the arena of love is enough. For Jesus Christ of Nazareth. Hausikundinzwa zvakanaka. Ndiri kuti chirikudiwa kuva kwako pano chete. Be here. Be here. It only took Jesus one thing. Malakas presence. Jesu vaida nzeve ya Malakas. Na Malakas wacho padivi. He had to just take the ear, plug it back. Havana chimwe chavaida. He needed Malakas. You are that Malakas today. Kangani uchinzi uya kuno asi uchiramba. Kangani iwe uchiti ndichaenda. Thank God nasi Malakas uri muno. Inzwa. Tinoda murume anonzi Peter.
Ndinoda murume anonzi Peter. Peter is the one who had Jesus Christ. Hausi kunidzwa ipapo. Jesu anotaura kuchurch. Jesu anotaura kukereke yavo tsvene. Saka nyangwe isusu pano, uchisora maitiro ezvimwe zvatinoita. I have good news for you. It's Jesus Christ who tells us. Jesu ndo anotiudza zvekuita. Kana uya uya pano, munorova makadai. Kana uya uya pano, munopaso. Kana uya uya pano, mupe muchero. Kana uya uya pano, mupe stika. Pano pana Jesu. Hausi kundinzwa iwe, Chiri kudiwa, usiri wewe. Hatina basa ne faith yako. It is the faith of Jesus Christ that works. It is the faith of Jesus Christ that is working in our Father. Iwa hausikundinzwa, Jesu havataure nemomo. Vanotaura nemunhu wani. Kumomo vakati ndiri pano, momo ikadududza ikawira pasi. Asi kuna Peter akamuti dzosera bakatwa, rikadzoserwa. Hausikundinzwa iwe. Ndiri kuti nini? Zvamalakasi zvekumusha kwako iwewe. Iwe. Situation yako, urombe hwako uhu. Wanzwa nawo iwewe. Jesu ndozvavari kuda izvozvo. Uya neurombe hwako. Pachaita Peter. Peter achaita zvaachaita kunze ikoko. Asi Jesu will still ultimately give you a testimony. Kuzvitenda kana usazvitenda, testimony yako is sure. Iwe vakaona Malakas vakaziva kuti pane incident yaitika uko. Kune jaya radamburwa nzeve rikaridza mhere. Asi testimony was sure. Kune akarapiwa musiwo. The last miracle that Jesus Christ performed on human being. Achifamba nemakumbo ake akasarudza kuregerera. Uya weignorance yake vakamupa kuti nzeve yake back. Nasi you are that person. Tikuti isusu, let your ear be circumcised. Neshoko ramwariri, nzeve yako iyo echa circumcised. Neshoko ramwariri, nzeve yako iyo echa circumcised iwe. Moyo wako iwo uchanzwa shoko ramwari. Jesus Christ will give you a testimony. God bless you. Let it be so, and so shall it be in Jesus Christ's name we pray. Amen. Uzipano iwewe. Chidzidzo chamalakas. Kuchurch kwako chachatombodzidziswa. Une makore uchienda kuchurch. Unenge uchingonzi thy kingdom come. Thy will be done. Nyaya ya malakas haisati yambotaurwa. Nokuti mfundisi wako ndiye malakas. Ari kuenda achida kunorovera Jesu pamuchinjikwa. Asingade testimony yako iwewe. Ukachema kuti zvinhu hazvisi kufamba, zvinonzi fast some more. Ukati munamato wangu hausi kupinda, zvonzi it's an all night prayer. All night prayer taita gore negore. Chabuda hapana. Ndesaka ndakabva kuchurch kwacho ikoko. Prophet TB Joshua akati enda unovhura yako, ndichakubetsera. Anointing water enda unonamatira vanhu zviite zvakanaka. Chabuda hapana, Tinoramba church isina testimony. Ukapinda muchurch sondo rokutanga panofanga kuita testimony. Rechipiri uchipinda mu4 room house. Rechitatu uchiroreka iwewe. Rechina uchigadzira nzeve iwewe. Nzara dzichiita zvokubwinya nokupanya. Unotenga sketi nyowani iwewe. Wanamata kuchechi koko 2 years usina kutenga penti iwewe. Hazviite musangano rino tinoramba. Uri mukadzi rudzii asingakwanise kutenga mapedzi ako. Tinoramba munana iwowo isusu. Uchatenga mapedzi iwewe. Hazvinyadzise kutaura kuti unopfuma iwewe. Hazvinyadzise kutaura kuti unopfuma iwewe.
Hapana mukadzi wechechi inoyo asingakwanise kukisa murume wake nekuti haana toothbrush. Tinoramba izvozvo isusu. Pane spirit inofanga